Vakomana varuleya kuna advocate nelsonchamisa vauya panapa through the change radio vatara mashwe kuti the move iri kuda kurwa ne the government vaida kuchinja aiwa the registration yemavotes vaida kuishifta from the Zimbabwe Electoral Commission vachiisa kucivil registry. Vari kuita aiwa this move imove rauda kuita tokwanisa kuriga ma-elections edu. Saka pina mashoko anobuda chitara muzori anhasi todibva subscribe or like watoanda bele kuti ipinda pana pamchinji radio vamudanyora chiti no to constitutional amendment bill shift of voter registration from ZEC to civil registry. Zimbabweans are quick to forget, but what was the Minister of ICT Tenda Mavetera was trying to say when she spoke on collection of identity information and registering WhatsApp groups last week? There is this article by one Manikale-based political analyst who uncovers the secrets behind Mavetera's proposed policies, explaining its implications on politics and linking it to FAS and a planned massive voter rigging scheme that includes Masabuku and the civil registry department. Tomoshkanaito papanapa na wakomana wachiti aiwa this move ida kurwa nemakomana ava vana Mavatera vachida kulinga WhatsApp groups vachiti aiwa anofana ari connected to the collection of identity information. Panapa pane ubuditswa mashoko ekuti aiwa vakalinga vakomana vakalinga civil registry nevakomana vefasi kuti pamunongoenda muchikono register ameno medzidza vanobva vaita kuti aiwa vamake sure kuti they rig ma-elections. Mashoko ari kubuda panapa anyongwa achiexposewa nevakomana vechange radio vachiti there is this one Manicaland-based political analyst anouya achifumura zvese matactics nemaplans avaroda kuita kuriga ma-upcoming polls arimo muna 2028. Toziva mafungiro emari kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, musana subscribe or like, turn on the bell icon.